chizombe unibate munhu chienda unichera makomba ako mugadheni imomo anenge azimbwa achauya. Ndipo wakatanga kupopota paizvo kanzi murume wenyu akapusa stereka amai haangamisi jende pamberi pangu inini achinetsa panhangu kuvatorera badza. Kana uchida news dziri up to date wangu Bahasha TV ndo the best entertainment reti kubva kumarutivi mana yese muZimbabwe. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Kasikai vakomana musoro wenyawa uri kuchipanapa unodiwa mudarira mambo makope nemhosva huru yokuuya pamba pangu uchida kundirwisa ini ndisipo pane madzimai vangu. Ukachuka mukadzi wangu kwanai imi murume wenyu Haangandimisire J pamberi pangu. Doklem iri pan. Dosa makanyora seri bang. Lakupe amai vacho vakataurwa mazwani. Orokana nobhunana zvere zvikonga pasamona ungatikweti. Orokana nobvumirana zvere zvikwerenga pasamoni. Bamusoro musati maendera mberi. Indent. Nokugoma ida. Kwa kusati baya. Alright. Manje dali andina kukwanisa kunge ndiya nayo nhasi. Nokuda kwekuti shoko rekunzi ndakasunga ndakadibva nezuro ndiri kuchikoro. Saka ndakazama nepese pandokwanisa kutsvaga mari yedare asi handinokwanisa kuwana inobatira, saka ndakwanisawo kuya nekadhi rangu rekubazi rine mari irimo. Saka handizoziva hangu kuti inokwanisa kutambirwa here kana kuti vanondipa hangu mukana ndoenda kunotsvaga. Samoni rakasvikira kumba ini ndiri kuchikoro. Samoni handisi kuziva nezvo handina kuriona. wakazviziva sei kuti kudiwa? Ndakafonera nemunini wangu zuro achiti ndakauya munun'una charuti munomahamu pana parakanyorwa musi wa 7 October. rakasvika kumba kwani musi wa 7 Wakumba kwani ndo wakamedza mashoko. Kana kuti wakaudzwa zvako ndobva wati ndichazoenda ndichiti ndandisi. mukadzi wacho mune mune mari kuma 80,000 aratikisi. Ndinopromisa kuti panotungwa dare rinotevera chatoka gore rimwe mangwana akaitodiwa okay. Takuenda kumbudzi saka atogorina iri kutodiwa. Niko mazuva mana pamazuva mana ndotsvaga ndoenda uchidendaiwana pamazuva mana Ura kuti kusvika musi wa 19 saka tiri musi wa 20 handiti tiri musi wa 20 oya nemari yacho. Saka toenda zvirimberi. Regai chidziwe kuna amai. Amai zvakanyorwa pasamoni pana zvataverenga ndizvozvo here zvamakataurwa rumei? pamusoro toda clarify my issues are
kuchema yedu administration yemamati panokwataura mari ikauya mangwana changamira akwanisa kuchengeta record yekuti mari iye yauya patinoita end up tabvunza kuti mari iye inozosvika here kwainofanira kusvika and the end result ndeyekuti vacho vanenge vachifanira kuzosvika mari iyoyo pano pabhengi hapana chavanowana. Someone will benefit from that, but isusu toda kuti zive kuti vanhu vanofanira kubhadhara mari dzavo kudai kana zvakadaro tinogona kutaura naplaintiff oto charge iwe student charge kuti izosvika toda isvike kuko, but ipapa patiri panapa akauya akatipa mari ava vanokanganwa kuti kwekwe kwakazenge kwazotongwa nyaya nechikwereti handiti kutaurirana tese tikunzwana tiri vanhu. Mari iyoyo haisvike kuna mambo and hapana anomboitiresa kuti inokanganika. Saka this is kwatiri isusu right chigarai uko mutaurirana itakufamba nenyaya endai munotaurirana iko kuchirega ititambe nenyaya ngaibude zvaye muchikuno kupapa zvinhu zvifambo right. Saka chenderai henyu mberi mamambobvunza vantu. Amai ndiri kubvunza kuti zvataverenga panapa mazvinzwa ndizvo here zvamakataurira murume wenyu? Ndozvandakamutaurira. Tiri kubvunza tichidaro nekuti murume wenyu haana kunzwa mazwi. Imi ndimakanzwa mazwi, ndimi makaona murume uyo achiuya pamba penyu aine shungu netariro yekurwisa murume wenyu. Chiregai fungai zviri kutaurwa izvonaika simudzai ruoko rwenyu rwerudyi kutaura kuti inini munonzani Constance mutaurai kamazwa Constance ani Banda inini inini Constance Banda teedzerai mashoko angu teedzerai zvandiri kutaura Inini Constance Banda. Ndinovimbisa kuti ndichataura chokwadi mudare ramambo makope. Ndinovimbisa kuti ndichataura chokwadi mudare ramambo makope. Chokwadi choga pasina nhema. Chokwadi choga pasina nhema. Mwari vandibatsire. Ndouya kwauri Craig Chizombe. Craig. Ini Craig Chizombe. Ndinovimbisa kuti ndichataura chokwadi mudare ramambo makope. Chokwadi choga pasina nhema. Mwari vandibatsire. Ndouya kuna Isaac Orokani. Ini Isaac Orokani. Ndinovimba kuti ndichataura chokwadi. Mudare ramambo makope. Chokwadi choga pasina nhema. Chokwadi choga pasina nhema. Mwari vandibatsire. Nese chokwadi. Saka zvese zvamuchabvunzwa totarisira. Orokani. Nobvumirana here nemashoko ataurwa pano kana kuti averengwa pano hongu kana kwete? Gilbert Chizombe pinda mudaro tsanangura daro rinozvizere pamusoro penyaya yatakatarisana kana kuti yavakanyoresa pamusoro ino uta kutowa here wombereka kuna mambo wako ndo mambo wako kaiwa pamusoro ino kya chipinda mudare zvako vakasununguka ndingangoti zvakaitika ndezvekuti vakomana vakapwanya gadheni redu handiti saka vapwanya gadheni ndo vatataura kuti amwana manje mukapwanya gadheni hazviite ndobva vada kutira kuti rwisa ichi ndo vatazongotora badza ndo vataenda naro kumba saka tatora badza taida kuti izoitawo proof kuti apa tinorebota nyaya yedu saka ivo manje vanin'ina vemukomana uyu ndobva vaenda ndobva vanomuudza vati ndozvaitika indanda tobva pamba ndaenda kubasa ndobva vasara vachisvika pamba vakasvika kune mudzimai wangu ndokubvunza kuti bhota aripo zvikanzi haapo aenda kubasa zvikanzi kubadza rangu saka badza tata tori takura tichitotsvaga kuti topa sei torisvitsa sei kwamambo zvikanzi ndopa vakatanga kupopota pai zvikanzi murume wenyu akapusa stereka mai haangamise jende pamberi pangu inini
achinesa vafana vangu kuvatorera badza kuvhiringa basa rangu ndakunomuona ikoko ndakunomurova nhasi ndopaakasumuka kuye ndobva adzika nerodhi murodhi akasangana na baba vangu akati ndara iwo iri chupeti yemunhu iwo achituka baba vangu kuti murodhi memunhu izvi akazviita paine mukoma wangu achitotsurwa nemukoma wangu achinzi ava baba vokutuka vahombe chaizvo kwauri nemakore kuna baba vako chaivo vahombe asi uri kuvatuka iye akati ameno ikoko achituka chiti ndobva vaparadzana ini ndakazosangana naye haana kutuka saka ndakashaya kuti mashoko aitaura pamberi pemunhukadzi wangu anonyadzisa kwandiro zvisadza kumataura aizama kuda kuita sei iwe pa sati aishitsa zvidu kuna Holokani iri gadheni rawati rakapazwa muridzi wegadheni ndiani? Gadheni ndirababa vangu ndiratotorima ndere kusaiti kwenyu uri mwana muridzi wegadheni. Holokani pinda mudano rinosanganwa sichanangurira nyaya yatakatasana nayo awapika kara nditi wambopika kara ndasaku nyatsoombera wakatasana na Changani ndokuombera kwachekoko Holokani werenga ombera zvakanaka tukumbira waombere zvakanaka pindura mubvunzo Rumuzambie. Asa unaugara aditiwo unogara pamusere pachaka kuzvinotadza kuombera chishona chiri sei kudai sandambozviona zvine respect here izvozvo kana zvineka kushora mukati pamberi pamama wakazvarwa Zambia iwe kana chikuzambia chacho unochiziva tikumbira ombere pamberi pamama zvakanaka titaure nini toda mwana ane respect handiti atisura zvekutamba pana ombera to unongotaura zviriko here pinda mudai mamboni munopokana nezvataurwa nemuranda wemoyo anoita chizombi munopokana nemashoko ose ataura ini handabva ndasvikaumba kwake haupokani taura zvaunoziva uyu zvake zvaataura siyana nazvo isu tatiyo uchitaurawo zvako zvaunoziva izvo unisiyana nazvo tazvibata takuda zvako iyoyo ini chandoziva nechekuti akanetsana nevanin'ina vangu mushure mekunge anzi vanin'ina vangu vapwanya gadheni ende ini ndanga ndisipowo ipapo ande ndofunga kuti ndo chete zvandoziva izvozvo iwewe wanzwa here zvataurwa nachizombe chizombe ati vanin'ina vomukomana uyu vakakwanya gadheni redu vatatora exhibit yebadza kuti mangwana vasazoramba kuti vakapasa iwewe ndobva wazosumuka waudzwa nevanin'ina vako ndobva waenda kunotukirira kumba kwemunhu akatora badza uchitukira kune munhu mukadzi wazosangana zvakare nababa wacho vawatukirira saka isisi tinoda kuti tizive kuti iwewe wakazviziva sei kuti gadheni rakapazwa nevava kati akarwisana nevanin'ina akakudza izvo ndiani ine zvishuwa ndo zvataura ndiani akakudza inini ndakatozvizwa nezuro pandakafonerwa nezuro kuti kudini ndichiudzwa nyaya kuti kuno kune nyaya dziriko iwo wakasungwa ende suwo kuti takatase takasungwa aiwa hausi kupindura mubvunzo iwe vakakudza kuti kwakapazwa gadheni ndiani vanin'ina vangu vakakudza wawazoita sei kubva ipapo hapana chandikakwanisa kuita nokuda kwekuti inini nezuro ndanga ndiri kupi kuchikoro ndopandikafonerwa nezuro ndiri kuchikoro nyaya haina kuitika nezuro kai tati akakuudza kuti kugadheni kwaita mhirizhonga yebadza ndiani ndopandiri kuriva kuti vanin'ina wawazoita sei from there handina reaction yandakaita wanzwa here zvataurwa nemukadzi akagarapo paabvunzwa negurukota ramambapo achinzi mashoko akaverengwa apa ari kuwedzera here kana kuti wanzwa here zvaataura amaidzokororai anyatsonzwa mukomana uyu akauya kumba nemun'ina wake mumwe wacho wasvika uchibvunza kuti vamiri mwenye ari kupi tikati aenda kubasa Hey, this is Rockford Josephat, also known as Rocky, and here I'm representing for Burning Issues, Men's Herbal Health Clinic. They have this deep cleansing kidney tea. You should try this out for all men. It's really good for the detox. Peace.
pane wana achazoita witness kuti ari kunzi akatukwa munzira minoti vanozotsanangura vaitana ende vataura chokwadi horikani kuti wewe akakuudza munin'ina wako kuti wewe gadheni rakapaswa ende ndiye hwani womunin'ina kuti wakazoenda naye kupi pachizombi zvichireva kuti chokwadi wakaudzwa nemunin'ina wako ende iwe wakazoenda futi nemunin'ina wacho chitaura yenyaya patakati tasvika kuti dare rino rijekesere kuti zvakamira sei. Akasvika nemunin'ina wake akabvunza akati murume wenyu ari kupi, ndikati aenda kubasa. Zvikanzi kubadza rangu, ndikati vabuda naro baba. Zvikanzi murume wenyu haangatore badza kudhistebha vanin'ina vangu vandatuma basa kudhistebha badza rangu, ndakumutera kubasa ikoko ndinorwisana naye. Vandamutsura ndichiti hondo yakaipa pane kuti mutaurirane, ndopakati ambuya mukwani imi murume wenyu mwana mudiki stereti kwandiri, Haangandimisire J pamberi pangu ine. Handiti tadzoka kwauri. Wazvinzwa here urikani? Munin'ina wacho munomuziva zita rake? Anonzani? Tinasho. Tinasho unomuziva? Ndiani wako? Unonzwa zvataurwa? Tiri kutaura teseka naye urikani? Uri kuzvinzwa ka? Saka dare rino riri kubvunza kuti mashoko aya vakataura sei? Nokuti ane chapupu chiri kutaurwa ndozvawakaita. Ende gadheni rakapazwa, badza rakatorwa, ende munin'ina wako zveshuwa akakudza. Ndiwakakudza wakanga usiku. Saka tiri kubvunza kuti zvakafamba sei kuti uende kutaura mashoko aya kumba wemuridzi. Ini ndomandareva kuti ini ndiri kupokana nawo mashoko iwayo ekuti ndakaenda kumba kwavo ndakandomatuka kumba kwavo. Auri kubvumirana nawo ndiye kuti kudi? Handina kana chandikubvuma pane nyaya, asi chandingovhuma ndechekuti ini ndiri kungoziva chete kuti hanzi kune nyaya dzakazosimuka inini ndakati sei ndakasungiswa. Hapana kana chauri kuziva? Hapana kana chandaiziva. Mufunge pane moto. Dare rineri tinotarisira kuti kana uri mwana munhu wese anotadza anopara mhosva. Asi nyaya inoitika pamberi pamambo kana wadeedzwa, asi izomba kudedza. Chizombe ndiye akaenda kunochema kuna mambo wake. Mambo ndakaitwa zvakati nanhengi. Mambo ndobva wadedza mwana wawo anonzi iwewe. Kuti uye pano uzotaura pamberi pamambo, kana kuri kugona kana kuri kutadza, waunochemera ndimambo wako. Mambo, ndakatadza nekusaziva mwana wenyu. Kana kuti mambo ndiregerereiwo, ndakangotadza ndichifungidzira kuti ndagona ndanga ndakatsamwa. Asi mambo anotora mwana wose zvaari. Kuti mwana anenge abvuma mhosva, mwana anogona kupeteka. Handiti zvinoiwa kati ngiringiri ndinoziva chaizvo. Inini ndinozoziva ndakazodai. Dare rino zvamunoya makafunga, hazvo zvinonotongwa muno. Nokuti vanhu vakagara kuno kusanganisana changamire varidzi vedunhu. Nemidzimu yavo tenge takatokutarisa kudai. Hatangu yozongogara pano. Ndikedzai ndingotsimira zvinodiki. Uyu homba angarambe zvaito kuti ndikatozonzwa shoko raakubva kubasa. Ndichienda ini ndichisangana nouyu ane badza. Ndikapfuura nepana sabhuku wake. Iwo anga achangoti ibvei pana sabhuku ipapo. Ndokusvika pana ndokusvika paye ndokutaura nachaka vachiti anondamirira komiti yangu kuti tiende kugadheni riri kunzira kwani wako. Asi iwo mupurisa wamambo unogona kudizva kutungamira. Shuwa ndikasvika ndikaona gadheni rapazwa kudaro ndokubva ndadzoka nokumba kwouyu chinosvika achirokwa ari kutaurwa nomukadzi wange ndatakaudzwa yaya taudzwa kudaro. Hapana kuita nguva ndakabva ndafonerwa namai vake uyu ndakutoti vandifonera vanzwa kuti ndauya kuno kweri ndamisirwa vanga vatendo kunoita kaunda kupi kumapurisa kuzeta rapi. Zeta rapi ndakazoti aiwa iyi nyaya iyi amboendai kwatiri batai uyu ndimupurisa wamambo ndiyaidzokere kuna mambo. Ndokubva ndavati no inini muri papi zvikanziri pamapendekete ndikati ndiri kuuya mai manje nepo. Ndokuchisvika pavari uyu anga aripo, mumwe munin'ina wake anga aripo, amai vake vanga varipo. Zvikanzi no tanzi isusu tiuye kwamuri taudzwa nekumapurisa. Ndikati nenhauyeyi. Zvikanzi nhau yaitika kumagadheni. Ndibva ndikati ayo zvino inini handichagona kuti ava benyu vatomhangara kudhara. Saka chasara kukupai masamoni chete ndakumana ndora chi masamoni uku ndozoya ndosevha. Saka
haagoni kuramba kuti izvi akakuzvinzwa nezuro musi uchaiwa zvaitika vakatoenda kumapurisa varumana maita basa mapurisa handiti tine zizo ramambo riri munhu vanova sabhuku chaka sabhuku chaka tiri kukumbirawo sedare seziso ramambo ikoko pane nyaya takatarisa naye kuti ndisununguro pano toziva masabhuku edu akavimbika handiti ndakutwa kare chokwadi mataurirwa panyaya muno ndiwo chavo chawana kumbozinda parutivi gadheni kutanga kwenyaya iyi rakatanga kucherwa makomba risati rapazurwa risati raitwa sei chizombe ndokunditaura kuti mugadheni mangu macherwa makomba ndikati nani zvikanzi handizivi ndokuti zvakanaka kuti ndimubate handinesi iwo chizombe gadheni auzvacherwa makomba handiende newe ndichaenda ndega ndinoona kuti chokwadi macherwa makomba ndakaenda zvechokwadi ndikaona macherwa makomba kunze ndikavaudza ndikati zveshuwa ndazoona zvinewe chizombe unibate munhu chienda unochera makomba ako mugadheni imomo anenge azimbwa achauya ndokupazvaendwa vachizoenda ndipo vakasikuona mugadheni vakusikorapazuki ndichipazurwa saizvozvi vakauya pandikanga ndiri pamuda pangu ndikati apazurwa futi ndokutuma munhu kuti anotora komiti yangu iyo tinoona mupurisa wamambo achibva asvika ndiripo ndikati zvaita zvakanaka rombo rangu dzimi yangu yandirwira iwo mupurisa wamambo chitungamira ufanira kutootera nyaya yekuti nesaiyo kana vanhu vangu vanonoka kuuya ini ndichazoenda ndinoona asi ina hadi kubata nyaya iyi ndida kuti inopedzwa kana mambo nokuti vanondinetsa gore negore nenyaya yemugano nzvimbo imwe chete iyoyo saka tiri papo zvakaresa kumaita here zvakubvatadzoka pamuri kuti mimi ndimi varidziri papo ndimi munotonga ikoko muridzi chaiye wegadheni mungatipasanuvere muda redu kuti muridzi wegadheni ndiya muridzi wegadheni iye chaiye ndichizombe tatenda saka apa yegadheni ngaigumira kumashure ngakupinde iyi nokuti yegadheni ine samonero yayo futi aya patanga tichirambira mashoko mapanzwa pataendera kuna sabhuku mapanzwa mashoko echitutsi ataurwa mwanasikana ataurwa ndobva apokana ndopanga pachifanirwa kuti patitungamire nokuti nyaya iri muno ndeyekutuka iye achiramba saka isusu tangaida kuvhurwa rodhi ende mimi mapupura zvakanaka sabhuku abva apupura zvakanaka kuti hapana chaanorambira zvinhu zvakaita sei zvakataurika nokuti ndiwo ziso rinopupura muno iwe uri mupurisa wamambo sabhuku edu opupura mumo iziso ramambo ndo vanovhura dare nokuti mambo vazogona kupa judgment nokuti uyu aramba nyaya yake asi arovererwa naye baba worokana pamusoro wemishando naye baba worokana ava amai vari kunoku munovaziva ndivo vamakaona here musi wamakasvika pamba pakana kuti makaona mumwe munin'ina wavo kana kuti makasanganawo nemumwe munhu musi wamasvika kumba anogona kuverai kunyeberai ndivo here kamakaona asi mambo ini ndinodhakwa saka netumbwa hauzoroa saka wanga wakadhakwa saka wakapara wakadhakwa saka chirega kunetsawa nekuti iwo zvawakaita uzviziva wakaitirwa ndovakuzviziva ndikufunga kuti semunhu akanga akadhakwa havana kunyatsoona kuti amai ava here kana kuti vamwe amai kana mashoko avakataura futi havasi kunyatsoziva kuti mashoko ndakamataura kana kuti handina zvino vakataurira amai vamuri kuona apa isusu kana takagara kuno kumberi uno tinoweya ivhini unhu hwako chaivo zvaunotaura apa totonyatsoona kuti munhu akutaura chokwadi kana kuti akutaura zvekunyeba saka isisu muno tongoda mwana anoita semuramba unopeteka pamberi pachangamire vake mambo vakatumwa kuzogadzisa mhosva dzevana mudunhu mavo saka iwo wakabva wati ndiri kanyima ukasingaibve kutanga vagani kunyatsoti zvidza pano saka nyaya yakuona wanga wakadhakwa asi mhosva wakaita sei zvako wakataura zvako nokuti unenge wakadhakwa wanga wasida kudhakwa ndiwo wakabata manzwa ako
yaipere maisa naye waka wambuta unaelewa kuti unakushinda kwa mama ya ndausimuka ndangotaura wanga wakanga naudumira ya unoona zvinondirambiwa ndabvunza wanga wakanganwa here kuti unodhakwa ya ichokwadi musungu wakanga wakadhakwa here unoziva here unoziva here urukani kushata kwakaita kudhakwa kwerudzi rwauda kutaurira pano unoziva unogona kupomerwa mhosva yausina kupara iwe nekudhakwa kwako ikoko ukupedzisira wapinda munyatwa yausingagona kusopisa unozviziva here kuti wawawo ikunzako zviri kutaurwa izvi uneshuwa nazvo here kuti wakazvitaura izvi zvinangwani nachokwadi nazvo asi nokuda kwekuti ndakadhakwa zvimwe zvinanziziyo kuti ndakazvisaaa asi unofunga kuti vari kukunyepera iwe unofunga kuti iwewe chikonzero chekuti vakunyepere iwe ndechei ndakaona chero mapindiro awaenda kuti ndine makadhi ndakazoudzwa nezuro asi iwe waivepo musi wacho wanga wakadhakwa zvokuti wakazoenda kubasa unotadza kuziva kuti pane zvakaitika musi wacho uri yaizvo zvinogona kuva chokwadi saka nhasi uno zviri kupiwa tikati isisu wakapara mhosva vabereki kutaura kunokuda richitaura imhosva saka regai kuzochema kana tamusenga ngatinyarare hatitendere zvekusenga kana kutaura zvamuri kuita saka musazoti dare rakaipa ngatitedzere zvirudiwa ndatenda saka ichokwadi here tikataura kuti zvese zvataurwa muno ndezvechokwadi nekuti iwewe hausi kutoziva nga wakadhakwa asi nekudhakwa kwako wakapara mhosva unoti kudii nazvo ndogona kuzvitambira nokuti ndakadhakwa saka zvese zvataurwa izvi ichokwadi ungazviramba here handikwanisi kuzviramba kozi saka unobvuma hako mhosva yako yekuti wakapara uchiziva asi kuburikidza nekudhakwa unofunga kuti iwe unoda kutsvaga manzvenyewo nokuda kwekuti ndanga ndakadhakwa unonera vanhu doro here iwewe kana kuti unomwa doro kuti ugokwanisa kungotandara uchifara nevamwe ini ndomwa doro kuzvifadza kukana wakuzovhiringa vanhu ipapakanganisa changamiri abvuma mwana wenyu kuti anodhakwa zvokutadza zvokuti anogona kutobvisa bhurugwa agotadza kuziva kuti abvisa saka handizive kuti mungadhini nevanhu vakadai wakazviita nditi wakazviita wakaziva sei kuti radhakiwa unganitsana wakazviziva sei kuti hapana kudhakiwa wakaziva sei kuti nzira yekumba wakadhakiwa munhu nyange wakadhakwa rojekumba handingoti ungaishayo pani zviri zvokuti ndogona kuzoti hazvinyatsoziva kuti ndakazodaidakudai apo pari kutaurwa chiyamo wataura zvakanaka straight ava varume ava vane mhosva yekuti vakakutakurira basa rako handiti izvozvo wakaziva sekuti vatakura basa rako vakadhakiwa ndokungoti ndaingopresharizwa vane vapana vachingonikontrova sezvo ndanga ndakadhakwa horokwani watanga nekupika nokuti nechitarisira kuti vana vemuri mushango mudzidze kutaura chokwadi nekuziva kuti izwi raunoburitsa mukanwa mako tanga wafunga kune mazwi akanaka nemazwi akaipa apa wauya muno ukapika ukati uchataura chokwadi ukauya ukaverengerwa mhosva yako ukairamba kudzika kwehurukuro wabvunzwa kuti wakazviita here ukati kwete kwete kwete
pakashedzwa vanhu vakatadzirwa vakatenga samoni vakarwadziwa nekuita kwaukaita iwe vakatsvaga kwokuenda kunoturira dambudziko iri vakauya kunokudarira mama vakuvhunzurudza vese vadare vari muno wega ukati ndakanga ndakadhakwa wakonfesa wega kuti wanga wakadhakwa zvino ini ndinoona kuti vanhu vakadai panguva yaunenge wakadhakwa unokwanisa kurwisa munhu unokwanisa kutema munhu kanguva kamwe kaunenge iwewe wakupenga munhu wako asuri munhu uchitadzira vamwe zvino mukugarisana kwedu kwatinoita tinenge chitarisira kuti tinofanira kuziva zvatiri nguva dzose saka apa iwe mhosva unayo ndadzoka kunewe wakatenga samoni pakutukwa kwako wanga uri kufunga kuti chii chinokuchenesa ndinofunga kuti ndakabhadharwa zvine ndogona kuchena mwoyo wako wanga uida kubhadharwa chii aiwa anditi ari kuda kuchena ndiwe kana mvura yaiswa mudhishi kutigeza ndiwo unoziva kwantiti yemvura yauri kuda kugeza nayo anditi ini maonero angu mashoko anonyadzisa akataura pamberi pemukadzi wangu handizivi kuti zvaiperera papi kana kuti pamwe aida mukadzi wangu here kana kuti aidei saka ndinofunga kuti akadibhadharawo kana mombe zvinoita zviri nani orokwana chokutanga wakashorawo mumo wako iyeyu ukaziva kuti mukadzi wemunhu ndozvona toti wanga usina kuziva wakadhakwa wakaenda kunotaura mazwi yakaipa kumukadzi wemunhu wakamushora anditi ka nemurume wake futi wakamushora saka kurarama kune murawo unoteverwa kuti ugare zvakanaka wanzaurokana tsika atitaure zvinyadzi kumukadzi wemunhu kana kune uye murume wacho autaure zvinyadzi ende munhu wechidzimai iabusive language undermining
patiri kuitira kuti kana uchinwa doro it's better richikuramba richikukonzeresa mhosva zviri nani kuti urege utange kunwa tii. Wazvinzi utanga kunwa tii nekuti doro richakuburitsira mari, doro richakukonzeresa kuti uite sei upare mhosva semhosva yawapara. Saka apa ndabatanidza zvese zvawaita apa zvikuru kutuka nekushora muri iyi. Ende nini mambo wacho mudunhu rangu handizvifariri nokuti unenge uri kudzidzisa vanhu tsika isiriyo mudunhu. Unobisa mombe yeyo, mombe imwe chete, ndokuti muzorega muzokontrola kunwa doro nekuziva kuti hazviitwe nevamwe vanenge vachiuya kuzoteerera muno mudare kuti kudzanai kwamunogara. Ukaona mukadzi wemumwe mukudze, nokuti kana wakwenda unotuka sematukire iwayo kushora. Sabhuku unokutaura kwawakaitawo mwana wako uyu anogara sei nevamwe mumusha? Asi iwe wanokuteerera here? Kwete. Haakuteerere. Anoziva kuti ndiwe sabhuku here? Une masimba yekuti kana ndisiko ndiwe unenge uri kuona zvinenge zviri kushusha vana kana kuti zvinenge zviri kutadziwa mudunhu. Ndiweka wozosvitsa saizvo sezvawaita kusvitsa vaye vanopisa vanouya kuzotonhorera kwamambo kana vauya. Handiti ka? Saka pa unowana mbudzi yako mbudzi mbiri kuna mambo kudari. Ndiwe unogara mumashuri ava. Mangwana uzozviita mwanangu. Chinenge chanetsa ndinoda tizotanga timu yebhora kuti pamungawane kwekupedzera nguva musingatukane muchingobanana makumbo. Saka iwewe ndofunga nhau yako ndizo wakumbira kuno kudai. Ndizo makosi changamera. Makosi ya makosi ake anda kwa makosi ake. Abadara chi? Abadara. Uya anobadara. A challenge. Ndiye akabadara. Abadara sisi. To be paid court cost. Abadara Maria. Sorry, 22. Visa 20. Saka pamari yese maita mari total transport ndakwidza vanhu vamwe 3 vauya kuti vandibatsiro. Saka vanhu tese 4 transport yangu inofanira $8 uye nekudzokera $8 $4 kuya 4 kuya baita 8 plus aiwa
makuda kuti mumura ewa chikafu aiwa chikafu chisiye tichitaita mupa zvakwana yese imari $78 ukaenda kukoti unotengerwa nekoti chikafu $78 cost. Munofanira kunzwirana tsitsi muchakura mese ukatadza kunzwira tsitsi mwana wako uchaona aenda anotadzawo kumba kwake anozouyiwa kana wamuti mwana wako anoripa nekg yeropa iwe wako achaenda kunoita chikuru achati ngaripewo nemusoro unozopati chii iripo changamiro chokwadi yekuti mombe yako yadijira mugadheni ndobva anziuraye mwana akabva azonobawo zvikanziurayiwo mwana wako 21 days to pay. Saka kugara kunoda simuka he urugano uri ndururani ndinogara zvakanaka kune vamwe kuraini uri ndururani chaiyo paunodai kuna mambo kuti village kwaugeri peteka iwewe natwende wa Jesus utomira kamari daipinde imwenye organi sumuka organ